Tafadzwa banda ndine 27 years ndogara Maxton Farm. Gumbo rangu rakazonyatsokura 2014 but raingoenda kukura kwandaita ndokura kwaraita saka parizvo ndaiti ndakaenda kuchipatara ndongonopiwawo wana amoxicillin paracet. Pandakazoenda rakubuda mvura ndopandakatanga kunzi inonzi elephantiasis, inenge yekuti rinondirwadza. Saka kana ndisinawo mari kuti ndiende kuchipatara ndakaona vanondipa mapenisi nounyarara but inenge yekuti inobuda mvura inenge ichiswinya ende yakatanga kubuda mvura vanotongocherwa nenhunzi pakatota pesepa. Yes, kana mwoyo chaiwa kutotangwa kuti unondirwadza futi. Ndine mwana 7 years wanga ndakagara naye panapa, kugara ndega naye. Ndoitawo zvekuti ndobatsirwawo neanenge angoda kundibatsirawo. Ndozvandirarama ndine mundawo uko kuti ndinorendesawo munhu yende anondipawo chibage kana kuchakorora. Bana ndina gogo wangu ndogarawo nawo andotiwo kana ratotanga kurwadza vanokwanisa kungondibatsirawo kundibikirawo kundichererawo mvura zviri padhuze zvavanokwanisawo kuita sekungoitawo. Akandoti ndakambopiwa tsamba yesocial welfare, saka tsamba iyi inondibatsira magavhmendi sekuti kana patori nemishonga inenge ichidiwa kutengwa kana pasina muchipatara imomo hapanawo nokuti ndisinawo mari, asi kana ndinayo ndakwanisawo kutenga. Iwe machiremba akakutsanangura here kuti dambudziko iri rinokonzerwa nei? Pakaputaura wakati anzi mosquito. Pamunenge mama wako ndovanenge wakarumwa uchiri mudumbu kana kuti wakazorumwa wakura but kamosquito kacho kadiki diki kekuti haukwanisi kuita ukaona. Dambudziko rangu iri toti nendichishanda kana kuti ndikushandira mumwe munhu rinongori kana rangotanga kuti sepapa pamwana matobvawo panapa ndichifambira musati matosvika kunogona kuti robva rangotanga apo pamwe mebvi ndiri pabasi hauchakwanisa kuita sei kushanda. Saka kuzokwanisa kuudza munhu kuti ndo zvandiri munhu haakwanisi kuita sei kuzozvigamuchira basa rakutopera. Asi nini chinja ndotokumbirawo ndechekuti ndakawanawo anondibatsirawo ondipawo pangu pekuti ndozvishandira ndakagara, pekuti kana ndakangonzwa kuti ratanga ndozvipindira mba ndakaita sei ndakanorara. Baba vemwana vari kutsigira here kana kuti pane zvakatokanganisika nekuda kwedambudziko iri? Zvakatokanganisika nekuda kwedambudziko iroro because takatosiyana 2019 vachiti ndanga ndisingazivi ndozvauya. Saka kubva ipapo ndopatakasiyana. Tasiyana kuchengetawo mwana wakwacho kunotonetsa asi munhu anotoshanda. Pakakura musati pane dambudziko iri? Kukura kwandaita manje ndokura kwaraita sei kwaraita, saka ranga singanyanya kuita sei kura rakazonyanya kuwedzera dai so 2014. Pa 2014 ndaitogara tese ndakatoita mwana 2016. Aya kugara hangu handina problem because handina hangu kuti akambondisekawo kana kuti vanhu vanotozowo ndedambudziko kozi kwatoitawo 1 2 vanotozowo kuti ndikurwara mumwe anotouyawo kutonditsira unondibatsirawo motondigirawo mapiritsi. Asi here munewo munzvimbo mune zvirongwa here zviri kuitwa mukudzira kurumwa kwevanhu veruzhinji nekuda kwemosquito zvakaita sekufirita kana kupuhwa manetsi? Vanouya kuzofirita but manetsi hakuna. Ndinoshuviro yamunayo nekuvandudza upenyu hwenyu? Ini shuviro yandinayo kuvandudza upenyu hwangu yekutiwo ndakawanawo kuzvishandirawo ndokwanisa kuzvishandira ndichizviitira zvese kuti kana ndakashanda ndichikwanisa kuzvichengeta inini nemwana wangu kozi pari zvino hapana chandoita sei chandoitawo ndichoti ndakatorwadzawo nemusoro ndotopindawo mumba ndikaona vanondoda kutengawo chibage ndovandotengeserawo. Sepapa handisisina chibage chacho ndinge nditotiwo ndakawanawo kana ndakatiwo gogo pakandiomera pakadai kana vanapowo ndibatsirawo. Gogo vane makore mangana vari kubatsirai? Anenge wazo kuma 40 something. Kune veruzhinji ndongokumbirawo kuti vanokwanisawo kuramba vachitibatsirawo sezvamaita murambe muchiva chipewo chido chenyu zvisaperere papawo. Kune vane chirwerewo changuwo chandinachowo dzavakwanisa kuzvigamuchira kuti ndozviripo vasazvidzikisirewo pane vamwe vangu. Maita basa.